In a public toilet housed in a now abandoned and dilapidated city of Harare bar, a bunch of homeless young adults, visibly drunk, are squatting just so they could shut their eyes and rest. The filthy toilet is full of stench. Human excreta lays at the very end of Matapi Flats, a place located at the foot of Mbare. It now serves as the bedroom for the young teenagers and young adults who are too old to share tiny rooms with their parents and siblings. In 2017, Matapi Flat was engulfed by fire after an elderly woman left a candle burning, consequently reducing furniture to ashes and leaving 14 families homeless. Following that incident, the flat was condemned by the local authority and government. Levesai Muyengwa, a vendor at Mbare Matapi, escaped the inferno with just her life, as the possessions she had amassed went up in smoke as the fire blazed. Ndo patakatanga kushamba tata kutarisa kudai so ndidzwe moto wakwira manje mudenga ndo patakatanga kushedzera moto ndikati dai pasina izwi rangu rakatonzwa vanhu dai vanhu vakatoita se vamwe dai vakakwarira mudzimba saka ndakangokwanisa kuburitsa vana ndandine tuvana 2 kamusikana kari panze twatochiri kudiki ndangoburitsa vana ivanhu ndangoita sei ngati budai panzi nehanzvadzi yangu ndaigara nemwana wanzvadzi yangu wandaigara naye ndobva vana bva vakwanisa kungobuda vachita sei vachingomhanya vachienda ndakapakuenda paini bva ndazosarawo ndichibuda ndisina kana kupfeka ndobudawo ndakadaro ndakatozopiwa hembe nevemanext vanhu pavakazvimoa. 5 years on, the 14 families are still homeless, living in the disused bar despite pledges by the government and city of Harare to renovate the flats. A stench permeates through the disused dingy bar as more than 70 people crammed in with cardboard boxes, providing compartments to the families. In these partitions, a whole family is forced to share the one room, and when dressing, they take turns. Chipo Jiri, a single mother of 5, says living conditions at the bar are inhuman as the facility is overcrowded, with little progress having been made to alleviate the situation since 2017. 5 saka vasikana vatatu vakomana ndiwo mudiki kadiki ndekaka saka pane patingarare mungarare nemwana mukomana saka munorara tinotonga handimuri kuona handitakuziva kuti mattress takapiwa neroma ichi chimattress ichi takangoisa zvimarengenya nemagumbezi kuitira kuti tione kurara saka vana vanenge vari apapo mudikuri ava vamwe vanenge vadai mumwe anokurosa mumwe wacho ndomisa basa ndomarariro atinoita zvekuti zvakaoma kana kuti uti life yacho saka mwana mukomana akatozoona kuti pane paangarara apa ini ndiri pabhedha nevana apa toilet yekunoku usiku unenge uchitoda chemba toilet yekunoku inenge iri uko hapana patobuda usiku saka zvakaoma. Mune magetsi here? Magetsi hatina. Aya magetsi atakapiwa nevakomana pane vanoveodha ndo vakatisira saka anodyiswa nenyaya yekuti isisu kudyisa kwacho mari yacho hatina takazadamburika achashanda vangu vangotisira for light kuti tingowana kuningirikina takaisirwa navakomana anoveodha umo ndo vatakasvikawo vari panevo. Okay, kana ataura nenyaya yekuti ma-street kids zvigunduru ndo kumba kwavo kusaidi kunoku mungatitsanangurirawo situation nezvakamira sei? Tinotendapo kuti munatsogutsikana mavanotogara ndo parikutogara mwana wangu ini magunduru ma-street kid ndo kwavanogara ikoko zvigura zvise zvamunonzwa nzimbari ndo pane chiumbanda chacho chitori panapa saka life yacho manje takutywa kuti vana vanogona kurepwa sevedu asikana tungokura tonga mukutiona hatisi safe because vanogona kurepwa ndokunoputirwa madrugs ndokunoitirwa zvese zvakaipa zvinoitirwa Mbare ndo nzvimbo yachene yatakasiiwa saka hatisi kuzoti teta iyo zvimvura zvirapa isuwe jeteretiyo yakamhena nziri mukati herasatambuya motongo panangodhudhuka sezvizvi saka upenyu hwachona hakusi safe. Ichi chistovhu ndakangochipiwa mazuva atao chiro zvezvekuti unenge uchibatsirwa munhu anongouya
munachiya nechi munachiya nechi but isi totoshandisa magasi kana mbau ndo dzatinoshandisa. Okay, imi pakurarama munoita nezvechi zvinokuraramisai kuti mukwanise kureketera murengi? Ndotengesa, ndoita basa rekutengesa, ndo basa randinoita, ndinorarama nekutengesa. But kutengesa kwacho munongoziva zviri kwezvinezvi. Kutengesa kwakungoti wakaona chikafu chekudya papi ipapo wobva wadya. Vana kuchikoro vana vedu panapa vamwe vacho vakambenge vatorwa nebhimu vachibva vanzi vakubhadhara. Saka inini vangu manje ava vakange vari pacollege vachibva vakubhadharwa neinonzi anzi selectors. Saka ndakazodaidzwa bva ndanzi selectors yati yakumboenda ichazodzoka after elections, saka haichakwanisa kubhadhara vanhu, saka makutobhadhara nega. Saka unenge uchitoti wakatengesawo pota uchivabhadharira uchienda kana wawanawo pashoma utonokumbira uchibhadhara mbichana. Saka upenyu hwacho hwakangoma nekuti inini ndiri single, vana 5, vana ivavo vanoda kupfeka, vanoda kudya zvese, ndinoona kuti vana ivavo vaita sei. Saka kuti nditi ninegere nditsvage mari imba ndibude muno macho handikwanise nekuti handitori namari yacho yekuti nditsvage pekuti imba, asi ndakawanirwa pekunzi unobhadhara shoma nekuti ezvinezi dzimba dzekunombari $100 pamwedzi. Because of the unpleasant living conditions, her elderly children have left with the 18-year-old girl now into prostitution, whilst her eldest son, 21-year-old, has given up to drugs. Saka imba yandaigara inenge iri imba yevabereki vangu vakafa, ndoyandaigara, ndoma ndakaenda kasiwe nehanzvadzi yangu andikutaura tinge tikasiwa tiri 2. Saka taingogara chingoraramisa vana kubva kuri hanzvadzi yangu akatombenga atombobuda kapiseni nevanhu, but pakazenge pangomo zvinhu 2 minutes ndobva adzoka. Saka ndiyandingeenda kugara naye. Saka patakashayirwa dzimba dzedu ndakaona kuti hapana paungati iwo ungaenda unopinda mukati muyamaya matabuda iwo une hanzvadzi yako iripo, ndobva ndatongomuti iwo uchipinda mukati ndigare nekuti ane vanawo vaka. Mataura nyaya kuti mune vana 5 handiti ndinoda kuti mundudze makore avo kuti mukuru ane 21 kusvika pamudiki makore avo yane 21 ane chii. Then musikana wamati akugara navasikana adati mupa jekese papo pamchiti ari kugara navasikana kumaflati akutoita zvechihure zvekutenda kubhawa, akutoita futi atoafektwa futi nezvekuenda kubhawa nekuda kwekugara situation yandiri kugara nayo. Ndakatomboita police case, ndakaenda akatombotorwa akarohwa, but hazvina zvazvakabatsira because yezvinezvi akutongoita zvekuenda kubhawa achimwa achidzoka. Saka inini hapana paangati achinda kubhawa ogara nei, akutongogarawo kumaflatiko kuko maandogara pacho handitobaziva nevamwe vasikana vachiita izvozvo zvavo zvekudha kwaizvozvo. Uyu mukomana wakangoafektwa nedrug munogona kutonosvika mukatonomona ari kuita zvemutorire zvezvizvi, ari kugara muchibhoi ndoma akawana anotogara mutori mutoilet mavanotogara. Ndasara ne3 ane 9 years. Ndasara ne3 ari grade 4 akuenda ane 9 years nekamwe kacho kari grade 6 kari grade 2 kane 7 neushu ane 5 years ari kuenda kuchikora takaECD. The living conditions are exacerbated by rain, which pours into the old bar through holes on the makeshift windows and roofing. Social amenities remain a dream to them. So dire are the conditions at Zororo Bar that all the residing families share one toilet that is also frequented by the public. The youths who used to live in a flat that was razed by fire in 2017 have now firmly established their residence in the disused toilet, which has now been turned into a drug haven. Following promises by government and council to restore the flats, nothing has been done, forcing the 14 families to live in a life-threatening condition.